tisingatozvionewo siruko zvinobuda here. Okay, ngoita kuti tizvione kuno. Nhasi muri yeZimbabwe ndoda kutanga kumhoresa kachiyera. Makadii chiyera? Phela shombo njani? Aiwa ine ndiri right chose. Kuri sei kumatare? Meno ikoko. Munokuzeri kunonzi kumatare? Aiwa ndikuzivi. Okay. Ndinokukwazisai muri yeZimbabwe. Ivimbo yangu yekuti tinokuwanai aiwa muri muutano hwakanaka. LeZimbabwe ngiyalibingelela ibizo lami ngichera sehlangane njalo futhi mina isifiso sami njengazonke izikhathi ngiyabe ngifisa ukuthi lapho silithola khona silitholele kahle impilo zenzi zihamba kahle nxa singahambi kahle zifuna phela ukuthi zike like likhulekelwe lifuna ukuthi phela like lihambe liyebonelwa ngilabo abalamadlozi ayilabuya kithi Drewmas media silisitshela ukuthi inhlupho zenzime kanjani ziyisima kanjani. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Mina desimbatshelele ukuthi ngochiyera. Vanonzi chiyera. Muri yeZimbabwe nhau yatauya nayo nhasi. Inhau yakati omei. Ndinofunga munorangarira chose muchiona gogo vaya vasina kupfeka pamberi pevanhu vakagozomwaiwa mvura vakatsikwa zhaba vakaita right. Munhu waMwari abatsira. Asi nhasi ndiyo nhau yatauya nayo kuti gogo ava vanoroya zvechokwadi here kana kuti kwete, nekuti umbowo hwataanawo hunoratidza kuti gogo vaitinyepera. Kunyepera chiyera? Kunzima shumba. Muri yeZimbabwe indaba esiliphathele yona namhlanje indaba lana seke salikhiphela yona kagogo wayebanje ukuthi uyaloya wakhipha impahla wasala nje ebhunyumunyu nje engela lutho ligqokileyo. Hayi umuntu wenkosi inceku yenkosi yabuya yamncedisa waba right wathi yena hayi ngasaloyi. Kodwa muri yeZimbabwe into esimangalisayo ukuthi sithe kuhambeni siphumisile ivideo kwasokusiba labantu abakhulumela athi ukuthi ayo lo ngubani lo ngumamami kuhamba so wasinika ama links ukuthi setting so asisakwazi ukuthi kwakuyiku actor lalikhona idemon. Sezvutaura nachiyeraka mushure monge taburitsa video takabatwa nevana vachiti ndamai vedu. Ende vari kutinyadzisa isu sevana kuona chokwadi amai vasina kupfeka. Isu tikatoramba tikati munotinyepera vakataura kuti vanawo vese vakafa. Zvikanzi mwana ari kutobuda uyu hatimuzivi haasiwo mumhuri medu. Naizvozvo takabva tanyanya kushamisika kuti ko chii chiri kuitika. Now nyaya pairi kuomera ndepekuti kana kuti regai nditsanangure ndichiti gogo vati kutaura nezvava vakambobuda pamwe pamanews channels atisingadedi kutaura nemazita. Vachibuda zvakare paina baba vane bhatyi raibvira moto
richipfungaira hutsi vachi takatozionawo vhidhiyo tanga tisingaizivi asi takazozvona mashure tikati ko gogo ava vakanga vari vemhuri iyi 1 nhasi uno vave mhuri iyi. How many lives is she living? She has many lives like a cat. Like a cat. But mule Zimbabwe njengoba ushumbe ekhuluma asisakwazi ukuthi iqiniso ilipha amanga yiwapi ukuthi lapha nxa waye actor waye actela ubani ukuthi nxa wayenga act sile qiniso elingakanani ukuthi wayenga act. So sithe mule Zimbabwe thina sihambe sibuyele phela kogogo semdinga sizwisise ubudlelwane bakhe labantu abakhe laba bakhona sike si-investigate ukuthi kuyini okwenzakalayo. Saka iye zvinezvi sekutaura kuri kuita chihera takuda kuti tivashedze gogoka titaure nawo totaura nemwana totaura zvakare namufundisi tinyatsounzwa kuti vanoroya here gogo kana kuti kuacta nekuti gogo ava vanogororwa kwakawanda sei. Asi mhuri yeZimbabwe chandoda kuti mubatisise chinhu chimwe chete. Pavaibuda nanasekuru, vaibudana nabhishopu, vaibudana navanhu vakasiyana-siyana. Hatisi kuti vanhu ava vagone kubatsira kwete. Musakanganise kuti batisisa ipapo mhuri yeZimbabwe. Asi chatoda kuedza kukutaura ndechekuti in as much as vanhu ava vachibatsira, isusu tinoona sekuti vakashandisa nzira dzisiri idzo kuti vanhu vavazive. Hongu kubatsira vanobatsira nekuti isusu tationa maresults mamwe anonakidza kubatsira vanobatsira, asi apa chokwadi chacho tiri kuona unge chishoma. Asi aiwa tisu anani naye chera hatingapindire hedu nyaya dzacho. So hai shumba izvezvi rekati siye Gogo vataure vega tinzwe kuti tichivabvunzisisa tinzwe kuti vari kubva nekupi vachienda nekupi. Asi nguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Hongu muri yeZimbabwe tadzoka zvakare, ndimi makatituma mukati aiwa veDrewmas Media tinoda nhau iyi zvizere. Naizvozvo sekuvimbisa kwatakaita nhasi uno tadzoka. Ndofunga semaonera muri kuita tinavo gogo zvakare, tinaye mukuasha, tinaye zvakare mwana akadona. Musi uya pakatangira nhau. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Makadii soko? Ngiyaphila unjani Sifanda? Aiwa ndiri right angu. Siyalivingelela sihlobo esithandekayo zizalwane zeZimbabwe. Sesiphendukile njalo endabeni leyana yini lesithumayo Drewmas Media hambani phela lisiphathele okugcweleyo ngendaba le. Yikho siphendukile namhlanje njengoba lizibonela umama ukhona, umntwana ukhona, lo mkhwenyana elamigama ngoThando class. Andina chihera zvakare. Makadii chihera? ngiyaphila shumbu njani? Aiwa ndiri right zvangu. Ngiyabingelela muli yeZimbabwe, ngiyethemba lapha ndithole khona nditholeli kahle, muli zenzi kahle, nxa singekho kahle njengazonke izinsuku ngiyathi fanelani Drewmas Media silithola ukuthi liyaphila, lithola ukuphila, lithola abantu abancedisayo. Namhlanje sibuye le ndaba esake salipha yona elake lanikwa yona ngusoko loshumba. Namhlanje sibuyile njengeDrewmas Media ukuthi sizolinika futhi indaba yangikhona lizwe lapha lingazwisisa ngakhona. Makatibata muri yeZimbabwe muchitaura mibvunzo yakawandisisa tikati zvamava kutibvunza izvozvo isusu hatingakwaniseka kuzvipindura. Zvinoda varidzi venyaya vachizvidairira, vachizvipindurira. Naizvozvo toda kutanga hedu tambotaura naGogo. Vana vavo vakagara havo ipapo timbonzwa kuti Gogo vari sei. Makadini Gogo? Aiwa tinosimba chose. Gogo, vamwe vakatisendera messages hanzi ko Gogo vanogoti ivo nyama yemunhu inogara 3 months inenge ichimbochengeterwa pai? Pane apo ndinochengetera mumba mudura rangu ndinochengeta muchisaga. Munochengetera mudura muchisaga? Asika nyama yanditi mune magovana? Tinogovana. Uyo unozvichengetera chinozvichengetera? Anozvichengetera ega nyama yake.
pakugovana apana here kumbonetsana kuti uyu ari kuda musoro mese muchida musoro munozvifambisa sei ipapo? Tinombonetsana kuti ndikuda musoro zvingozotopera ipapa tikati apane zvekuita tongopana yetingatangopana yacho iyo. Your favorite party yemunhu ichi? Yekunaka yemunhu ine yangu ndonyanya kuda izvi. Okay. Manzwa ka favorite party yao? Zvidya mawanisa ka apana here mamwe machallenges amunomboita ekuti kazhinji tinowanzoona pakuuraya munogona kuuraya vanhu vamwe vakasimba vamwe vatete kana maurayawo isina zvidya zvakanyatsoda isu munoita sei ipapo? Tinongodya zvakangodaro. Chera muri kuinzwa kanyai? Hayi nzima ngizwa ngisazama ukuthi ngidigest. Muda mbodigesta. Rekadzaiti mbodzoka yedu kune wemwanasikana. Time wakafana nemurume wako kaiwa. Wamusikona kuti makafanana? Kuita tinofanana. Zvanzi vanhu vakagara vese vanogona kungofanana. Maningu yakadii muchigara mese? Etani 1 year. Okay. Makamboti mimi mandi makati hamuna mwana? Yakati ndine mwana 1. Oho. Opune mwana 1 mese. Pepe ndakanzwa kunge wakaita vana 1. Wakati vanai. All right. Saka ndofunga zhewe dzangu dzinoita dzichimbo. Asi chanyanyoitaka kuti nhasi tiuye kwamuri inyaya yekuti muri yeZimbabwe iri kutibata iri kwakasiyana siyana. Tisati taenderera mberi Gogo, pane mubvunzo wangu uchibvunzwa nevamwe kuti pamunoti munenge makawanda mumhepo muchifamba amumbosangani netsaona here mumugwagwa muchienda kana kumbodhumana pachenyu? Hazviitiki. Pane vanenge vachikontrola kana kuti muchitoziva kuti apa ndipanenge? Patidhumana. Speed yenyu inenge yakamira sei? Nekuti tiri kunzwa nditi uroi toti munonge masumuka kana kuma 10 dzemanheru ndo panenge parara vanhu ka. Saka muchienda imimi kuUK muchinodzoka. Speed yenyu inenge yakamira sei? Tongofamba zvishoma tichienda tiri mumhepo. Totosvidzoka totosvika nguva yakanaka. Totosvika toti kuma 1 2 Tingosvika. Iko kwandi munosvika kwakakiwa munosvikaita sei? Tongosvika tondorowa madho pane zvotinoita handovhurika madho. Obva avhurika. Tiri ipapo mune utungamiriri here zvigaro zvamunopanana setimu kuti uyu ndiye leader, uyu achiteerwa nauyu achiteerwa nauyu? Vangu varipo maridha. Malida. Imi mamuri chii? Haine ndani serida bandandiri number 3. Pau4. Saka leadership inopiwa munhu anenge aita sei? Kana kuti anenge ane makore here kana kuti ane experience kana kuti maskills ekushanda nawo? Angati nemakore. Tongoitawo zvingoitwa pension yekuti munhu ati ane makore akati achishanda. Ndandine mubvunzo kumwanasikana manje mubvunzo wacho wabva wangu ndanga ndaunyanya kuconcentrate nezvamuri kutaura. Riri kusvika. Asi dai vanga vatiwedzere hawo volume bichana kuti rinyatsosvika. Mukwasha wakati unogara kupi? Toka kumatombo. Kumatombo. Chubaka. Okay, unogara nani ikoko? Nemudzimai wangu. Saka kubva zvatanga nyaya iyi hapana kunetsana kwamuri kuita? Tingati hapana kunetsana asi veukama vekwangu
panenge pane crash kumhuri yangu kuti togarisana sei. Vanzi chii? Vari kuti togara sei nemunhu akadaro, ana mai vakadaro. Imi muri kuvati chii? Handisati ndane comment kwavari nenhau yekuti ndega ndikuona kuti zveshuwa nemukadzi wangu togona kuwirirana, asi kune veukama pakazera problem vanongonisiyana ndakadaro. Okay, tiri kumatombo ikoko munogara pamwe chete here namama kana kuti mimi makangowanana mukazoenda upenyu ngori same area? Ingori nzvimbo ingoti nzvimbo nebhat hatisi pamwe chete, asi netsoka tongofamba tichifambirana. Vachigara mumba kwavo? Makaroora? Tingangoti pachokwadi tichaenda ndisandabvisa pacho ngofambirana namama tingachingofambirana. Okay. Saka kwenyu vanogozoda kutanga kutaurisa sei vasati vakuziva muroora wavo? Ukange wakutogara nemunhu kaobviously kwahama dzako unenge uchifamba nemudzimai wako uchiratidza vana baba kunasvika kuna nani wese. Saka ukazonge wazoona zvinhu zvakadaro futi nenhau yekuti handida kuti waona ndinotombonge ndakawaudza ndizvozvo, asi ndakanzwa kutondifona uchitotaura ko ndo zvipi izvo. Nekuti muri kuona inini pane chinhu hwani chandiri kunyanyotyira pamuri, kuti imimi vanhu vatatu imimi munogona kunge muchasvibidza zita rabishop. Bishop tanzwa history yavo mukubvunza kuvanhu vakasiyana siyana vachititaurira mabatsiriro avo. Vamwe vaitombotaura kuti bishop waimbori mupostori, isati nakumbenge takavabvunza hedu izvozvo, asi tine history yavo yekugona basa. But ndiri kufungidzira kuti pamuri imimi panogona kudistota zita rakanaka rabishop. Sei ndadaro? Mama munomboita zvemadhirama? Zvemadhirama kwete. Imimi murume wenyu paakafa makaroorwa kungani? Apa akafa ini ndakaroorwa toti ka4. Makaroorwa ka4. Muchita vana vangani kwese kwamairoorwa? Umwe kumwe ndakazotoroorwa wangu ndandisa nazobereka bawana. Kumwe hamuna kubereka? Mari? Kumwe kwacho mbva maita sei? Kwacho ndiko ndakabereka wana 3. Wana 3? Maisati 6 here pai? Ayo. Kwete. Okay, makabereka vana 3. Then kumwe? Wana 3 badzi ndiko ndakabereka, handina kuzombobereka ndiwo 3 wangu ndina. Kumwe kwacho handina kubereka wana. Maingogara chete? Handina. Ndaindogara chete. Saka vari kupi ivavo varume ivavo pari zvino? Muchiri mese here? Ayo kwete. Takatosiyana. Makasiyana zvarini? Kwati kudhara kwatine makore tatosiyana. Tatosiyana. Makore acho anogona kusvika 2, 5 or 6 years. 6 years dzinokwana. Asi munoona Drewmas Media iTV inotariswa nevanhu vakawandisa munyika muno. Nhau yenyu kutaura kunoku iri panumber 4 pamatrending videos emuZimbabwe. Naizvozvo vanhu vanotarisa Drewmas Media vanotarisa mamwe machannels zvakare. Takatumirwa video yenyu mama, muri kune imwe channel so muine murume akabvira bhatyi, chokwadi here? Kana kuti muda kuti kuratidze video racho? Ndiratidze. Hamuna kumboona video remurume wenyu achibvira bhatyi aive nemagonyeti? Ndiratidze. Aiwa mama, zvokuratidzana it's one thing, kutaura chokwadi it's another. Mimi kutaura chokwadi pamberi paMwari munoroya here mimi? Aine ndototi ndinokuroya ndoroya. Ndoti ndakazotozviona papo ndakabudiswa shawe ndi bishop. Ndoti ndibona kazoya kuti ndinoroya. Ndinoya. Saka iye zvezvo mune vana vangani vari kurarama?
izvi vane vadzasara ko tikakuratidzai mapictures evamwe vana venyu munoti kudini? handiratidzeni vana vamwe handina, ine wangu i3 badzi ndinawo, mukomana 1 wasikana 2 ndiwangu ndiwo wana wangu badzi ndakatobereka mudumbu wangu ndo varipo au ndakabereka wakapera kufasara ndiwo nini handina wana vamwe ba. Nekuti mumhuri yavo mumhuri vana venyu vatiri kutaura navo pari zvino vari kutotaura kuti uyu havamuzivo ni wana wangu ivo aunovaziva chaivo chaivo? Vana sisi wako unovaziva? Sisi wangu nini vakashaya nehanzvadzi yangu. Mazita wainzwa nani? Natatenda natakudzwa. Surname? Surname toshandisa Jairos. Mama munoshandisa surname yekuti chi? ini yangu ndiri Ana Chinda. Ani? Ana Chinda. Mataura kuti makarorwa nevarume ka4. Uyu mwana uyu baba vake ndevapi chaivo? Ndo baba vekutanga vane vana 3. Ndiyo kutanga. Awa ndakazondorohwa murume wangu wafa ndatondodini ndatogara kwamba ndingodana nawo tikidini tichisiyana. Izvo ndakatoita. Bishop, mhuri yenyu iyi ndiri kuona ichitadza kutaura chokwadi. Chokwadi chocho ndakatombochitaura first time pandakaona statement ramutara mboninyepera jojo ndofunga mukatasa pamavidhios ekutanga ari kundinyepera vane chokwadi chakawanda chakari kuvanza chavasiri kuda kuona. I think yanga yava nyaya yakunyara kuti nyika inozotiti kudii kana kuti vamwe vana vakazoziva vanotii. Gogo, toda kuti mutitaurire chokwadi. Mune vana vangani? Ine wana wangu i3. Soko ndipewo kamufananidzo wemoyo wana wavo. Nekuti takaona comment section yeDrewmas Media vanhu vachitaura zvakawanda pekupedzesera isusu tinenge taakunzi vanhu ava vanonyepa. Vanhu ava vanonyepa. Isusu hatombodi kunzi tinonyepa nekuti tagara tinotaura vanhu chokwadi, ende chokwadi chacho ndo chatoda kuti panguva ino chinge chichibuda. Saka mukaona taakukubvunzai kudai tinenge tiri kuda kunyatsonzwisisa nekuzivisisa. Soko varatidzei mufananidzo wokutanga. Yakati one day. Ndivanani vari pamufananidzo iwoyo? Uyu ndini uyu ari apo. Mai muinani? Uyu muzukuru wangu. Muzukuru pakudii? Mwana wangu. Mwana tatiri pauyu yake kugraduate kusona kwanga ari kuita. Iri keke ndakamutengera. Uyu muning'ina wangu uyu arapa. Muning'ina wangu. Muning'ina wangu ari sadruku. Mwana wangu ndiye ari pakati. Ndiye akafa? Mwana wangu musikana. Mwana wake akabereka. Ndiye ndiri kuti mwana wenyu musikana makabereka ndiye akafa here? Ndiye uyu ane mwana uyu ari pakati uyu. Tokuratidzai mufananidzo wake kana timufonere izvozvi. Mwana wenyu akafa tomufonera here? Pamwe anogona kutidaira ari kudini? Amene izvozvo uyu ndiye ndikutotaura muzukuru wangu pakugarajeta ranga ari kugarajeta keke racho ndakatomutambidza uyu muning'ina wangu ari sadruku. Ini ndinigira ava vari kubvunza kuti akabereka mwana uyu ari kupi? Akashaya. Ndiye ndikutaura ndo pavari kuti tomufonera here? Tomufonera here amuri kuti akashaya iye? Mufone akashaya. Fona tachidaira adoshaya. Fona noti amatotaura ndini shayewa vari apa. Ndimi ndandiri kugarajeta pa uyake. Asi kufunga kwenyu picture iro tariwana sei? Handiziba ipapo. Graduation yenyu? Handiziba. Musaite kuti tirambe tichingoita dig deep kagogo zvimwe zvino munokwanisa kungotaura toregedza kupedza nguva
nemabhatiri edu anopera, nemhuri yeZimbabwe dhata rayo rinopera. Saka toda kuti mutitaurire chokwadi nguva iripo. Hanzvadzi ndodzoka zvakare kwauri. Uri mwana weamai wamama. Wakazvarwa gore ripi? Ndiri 1998 musi wa 3 September. Oh, alright. Ndokumbira umbobva ipapo. Enda kuseru. Mama modaira pasi soko mike ishi. Naika. Ndoda kuti mungosvitsa ka1 henyu modzoka pamanga muri. Ndoda kuti ndinzwe kubva kwamuri makamuzvarira. Mwana ndakamzvarira kuMozambique. Ane birth certificate kuMozambique. Birth aisusu kwedu hatina mabirth wana angasati ambotora. Hana baso. Satana. Asati banda kanto. Hana. Ndototsvaka kuti ndoita sekuti nditorewo birth. Ko kana paine zvimwe zviripo nyatsotaura chokwadi panoti sauye wachiti vari kuti hamuna mumwe mwana here, bozi vari kuti vane mapictures uye zvamapicture evana vavo izvo zviso kana muchida tokuusai audio yemwana wenyu achitaura. Mwana wenyu pari zvino ari kutonyara nemi kuti ko izvinezvi tigere paTV nevakwasha tiri kuona zvatiri kuona. Musina kupfeka. Besides mwana wenyu kune hama dzenyu vanokuzivai, mamwe madzisawira, vamwe ndeve pasocial media vanokufollowa zvisingaiti vari kupupura the same thing. Ndo zvatene tichida kunzwisisa kwamuri kuti chokwadi chakamira sei. Saka mimika kuzvigona kakuti taura chokwadi toregedza kuwesta nguva tikuradzai mapicture kana kukutumirai maaudio. Chokwadi yekuroya here? Motaura chokwadi yekuroya here? Wanangu mwana wemutauro mundiratidzawo muzukuru wangu chaisha uyu ana mai vakashaya. Uyu ari apa wani mandipangidza toni uyu arikugara uchitumbwisa, unogara uchitumbwisa, ndiye uyu ari pakati wematona. Keke racho ndakatomutambidza tichiita keke tichi pabhei yake. Mwana wangu muzukuru wangu shaya muzukuru uyu munin'ina wangu wekuchiweshi arisadhoko. Zvese izvozvo tiri kuzviziva, ndosaka tichikubvunzai. Saka pamwe pamuri kutaura because pekutanga pari kutotinetsa ndepekuti mune vana vapenyu asi imimi muri kuti vana vakashaya. Saka izvi hatizoziva kuti chokwadi chamukutaura ndechipi, nekuti pekutanga magara matotinyebera kuti ndine wana 3 kuti vana vakashaya. Kakashaya kachisara yomusikana nyaya iripo Gogo ndeyekuti makabuda kune rimwe video last year 2022 mune murume nevamwe vana vasiri uyu. Ndosaka ndabvunza kuti murume akashaya rini mukati 6 years. Apa video racho makabuda mune murume angachinza akaromba akabvira pachi. Murume ndaigarisana naye, murume wekugarisana naye, murume wangu chaya akashaya. Ko vana zvakaitika zvekuningirika izvo zvekubvira pachi nemurume wangu inini pavhidhi yacho inini zvakaitika here? Hanjomati manga muchigarisana? havasi kuti mune mwana mese but ari kubvunza kuti zvinhu izvi zvakamboitika murume. nekuti makatitarisa kudai isusu tinoshanda nesocial media plus tiri mafans social media, mamedia akawanda, ndingati machannels akawanda we follow. Nekuti nesuwo mamwe madrama enyu tinotomaziva, tinotomafollowa ende arisire kutanga akawandisa. Tinotokuziva, tinokufollowa isingaiti. Saka tichida chokwadi chenyu chete because zvese tiri kutaura pa tiri kuziva chokwadi chese. Saka tiri kuda kuziva kuti apa manga muchiekta here kana kuti zvanga zvichitoitika? Zvazvichitoitika, handani singaitiki kuti zvazvichitoitika. But munomboekta pamwe mamwe madrama? Zvazvichitoitika life kutoitika. Aningati kwazi pakazara wanhu mwana wangu achinga achitoyona azvikana. Because pa comment futi ndakangana seneme yacho munhu achechiti ava ndimai vangu. I hope iyo nderimwe drama futi. Tine screenshot yacho mogona kuziverengera mika. Echicomment.
kuerengani kuti ukwazi ndiye amai wangu utaura nini Eh. ndiani uyo Andakangana zita racho patatora screenshot munhu wacho chitaura kuti ava ndimai vangu. Saka tachida kuziva kuti mangwana tiri kuda kuclear prophet kuti asasvibisire chizita mangwana. apo haakana zvekuti kudonhako ndakaita kuti kwaenda ndiri kutoziva zveshuwa handingaiti zvakadaro pana vanhu parodhi handingaiti zvakadaro parodhi zvakatondishamawo zvototi izvozvo ndototi ndakatosiya ndoda kutonamata Saka madhirama munoacta here? madhirama handiyekuti madhirama ekuita handiyekuti madhirama ba Nyaya inonetsa iri kunetsa takafonera the day takabuditsa video kwakapinda ko ichiti ava ndimai vangu mwana uyu hatimuzivi mwana wangu vechiti mwana uyu wamoti ndiye mwana wenyu vanga vachiti havamuzivi. Saka munhu achanga ari muZimbabwe muno. Tiri kutaura kuti tine vanhu vakawanda mama vanokuzivai zvekuti muZimbabwe o musiri muZimbabwe mune hama dzakawanda izvozvi dziri kunyara dziri kutokumbira kuti tibvise video pasocial media. Isusu kuti tibvise video toda kutanga taziva chokwadi because hatingabvise video isusu kana musirimi tinoribvisirei. Tori pakunetsana navo kuti imi munoti tibvise sei video iri kana iri hama yenyu tisati tanzwa kuti chokwadi here kana kuti kunyeba nekuti vari kunyara vanhu vakawanda vari kunyara. Ndofunga kana makarorwa ka4 vese vari kutonyara vari kutozviziva vari kutumirana vachiona kuti rakabuda paDrewmas media nekuti tinoisa nhamba. Ndosaka vanhu vachitifonera Drewmas tokumbira kuti mutibvisire hongu vanoacta asi iri razonyanya. Ndosaka tichibvunza kuti ndimi here kana musirimi tinoenderera mberi nemavideos edu tinoenderera mberi nekutaura zvakaitika. Saka iwo achitaura kudari kuti kwazi tiri kunyara naye mai yeyo ndimai wedu tiri kunyara naye ndizvo Imimi amai ndiri kuti hama dzenyu dzakawanda dziri kunyara handiti kushama kunonyadzisa. Hapana chinhu chinonyadzisa sekuti munhu ashama because tichitarisa kushama ikoko makuna chero kunyika handiti. Saka kana vanhu vachitinetsa Drewmas media tibatsirei bvisai video paYouTube toda kunzwa chokwadi kamwe kana musirimi toudza hama kuti ava havasi amai venyu pamwe mai venyu makanganisa kuona uyu angoriwo munhu nje. inini zvekuti kwazi ndingabvise hembe pana vanhu zvekunyepera zvekuti kwazi ndiri kuita uyu pane vanhu chaizvo izvizvo aiwa handingadari handisvipisi munhu zita handiti ndototi kana dai ranga rishavi racho rakatoenda ndatoda zvekunamata ndizvo ndikutoda. Saka zvichingoreva kuti imi mungori munhu hamuna hama mungori wani saka hapana anokunyarirai. Hama dzangu dzinoninyarira hadzirekeri kuba kunyara zvanga zvakaitika hama dzangu dzinonyara zvese zvinotonyara vanotonyara. Saka muchienda kuno muchirorwa ka4 mamuchienda nemwana uyu pakurorwa kwenyu pamurume mwana ndiyanga achiri mudiki ndanditori naye mwana ndaisamusiya ndaingotaura kuti ndine mwana wangu handisi mwana wangu. Mwanasikana wakazvarwa kupi? Ndakazvarwa kuMount Darwin. Wakazvarwa Mount Darwin? Kupi kwacho chaiko? Karanda. Saka chitupa chako chiri kupi? Chitupa chakarasika sofa pakabiwa mumba pakabiwa nechitupa ndo zvakabiwa zvese bhethi chitupa. Mama mati kudini mati mwana akazvarwa kupi? Ndati akazvarwa Mozambique. Muri kumunzwa kauya ari kutaura kuti kuKaranda hospital? Vari kundotaura chokaranda voice nototaura shuwa chokwadi yako wotaura chokwadi yako. Inini kusaziva bhozi ndakaona kadhi rangu iri rakanyorwa ari kunzi Karanda handiti mukona ndo zvanga rakadii ranga rakanyorwa zvozotoo zvekuMozambique ndokumusha kwachakadii takazotogara takazotoenda kuMozambique kuziva wa makaenda kuKaranda hospital makabva kuMozambique. Asi mama wani mapindura mukati bhethi hatori naanambobvira akatora bhethi. Hana bhethi ndati haana kumbotora bhethi. Saka rekuKaranda rakazoifamba sei? Bhethi haana kumbotora amene kuti akatora bhethi kuKaranda wakatora bhethi ri ungoinaro kabhethi kuKaranda ungoinaro bhethi
ndikubvunza kuti wanga unaro ere bhetsi ungotaura chokwadi kuti handina bhetsi ndizvingotaurwa handiti ndiyo nhauka iri kutaurika mhuri yezimbabwe. Ndofunga taedza kukutsanangurirai kuti toda kutsvaga chokwadi chekuti zvakanyatsomira sei sei. Soko soko makudise soko achiri kumboseka chera. Taura henyu zvamoda kutaura. At least soko anoseka inini ndapererwa. Mapererwa kuita serious wakambona munhu kaita nzara unogona ita nzara svika waguta nenzara here soko soko mune nzara here aiwa shupa pane zvoutiri kune nzara unosvika kuguta paunozodya unenge une shungu yekuti ndaudya sadza rakawanda sozopedzisira kusatogona. right. Ndine mubvunzo kuna baba. Baba mamuchiziva here kuti mukadzi wenyu akabarirwa kukaranda uku muMozambique? Ndikataura zvekunyika. Ndikati ndipupure nhema ndikataura zvekunyika. Alright baba, ndikukumbiraiwo mbichana mumboenda kuseri uko zvakare. Vasari mama nemwana wavo vari 2. Mboenda ichi munogara chiyai kuseri chaikoko. Pazvinoda kunzwisisa nekuti amai nemwana pari zvino varuradza kuti vari kutinyepera. Havasuda kutitaura chokwadi. Munoona ka mama, kana tichitaura nemi toda vanhu vanotitaura chokwadi. Nekuti isusu sevatoro venhau tinogona kuendesai kumapurisa kunokusungisai. Hameno manga muchizviziva here? Ndozviziva unosungwa. Saka imi mukangotaura kuti aiwa muri Zimbabwe ndakanyepa chokwadi chakamira chakadai zvinosevha imimi, zvinosevha isusu nekuti nyaya iyi tinongoigarirawo hedu yepera yakaita sei yakadaro. But pari zvino muri kuti nyepera. Nai mwanasikana, murume wako iwo kumusha kwake ndo ine murume wechikaonana kuHarare. Hama dzizhinji dziri muno muHarare. Kumusha chaiko kwaanoti nini kumusha kwawo kwaakaberekwa chaiko ainditi kuchifu ndokumusha chikwawo, but so far kumusha chaiko kumushanza ndadi ndasvika nokusvika hama dziri muno muHarare. Anoera chi? Anoera tembo. Ane makore mangani? Ane 35. 35 years. Unoera chi? Ndoera shava. Uri chiera? So. Chiera mati. Soko usaseke. Aiwa chiera pane zvinhu handisi kutenderai kutaura. Okay. Ndezvipi zvamuda kubvunza nezvemurume wako? Inini ndinoda kubvunza kuti mune nhamba dzemarelatives emurume wavo here izvezvi? Hatinokwanisa kufonera hama dzemurume wenyu. Suva line iri umu ndatanga kushandisa musi haisiro foni yandoshandisa indatongoita kurauti nechi. Saka pari zvino hamuna murume wenyu akakufirai muinaye, hamuna kana wanokuudza kuti kuhama dzake kuti kuno ndozvaitika? Foni yandonyanzoshandisa iri kumba akandatongoka toroni kundipisa line kuti foni yandoshandisa hombi haina. Mirai soko. Ndanchida kubvunza kuti izvozvi tikati tisimukei tiende kuhama yemurume tinoenda here? Kupi? Wani vari kudombo shawo kuna bamukuru nasikuru nzvadzi yamai. Tobva ipapo futi kudombo shawo kokuti tadzoka panonzi paikuHeathcliff kuna tete unowa mwana wakwabamukuru. Vanonzi tetani? Vanonzi Paida. Murume wenyu anowaziva newa? Mataura natete tu, pana tete Paida natete ani? Murume wacho anonzi Irene. Irene chi? Irene vanoshandisa masini makasiyana. Ava vanoshandisa chakonde, ava vari kushandisa nzimu. Soko mabvunza here mubvunzo wamamuda kubvunza? Ndiona ndichida kubvunza kuti anatete vacho vari kupi uye vanonzi anani? Alright. Pakanaka. Ndichedzerewa vadzoke.
Tsano, dzokai. Simbayo. Ko mwana wenyu aripo here? Ari kupi? Ari kuchikoro haasati aenda? Mwana wangu anogara natiti wangu kujauri ndi. Makore mangati? Aisofa mwedzi unowati wauya ane 10 manje. Asa asikuyamo. Makaroorwa narini o makatanga kugara mise rini? Tanzova taane gore nema tongoti gore nemamanzi haasati ambosvika kana 3 kana 4 ndezvamanje manje. Makatiziswa o makaitwa sei? Tizisana uzi ndandame pamuviri. Alright, mukoma madzoka. Toda kuzoti munera chii mutupoinyi? Nera moyo. Kosisi matoanera tembo wane murumoyi. Hamze mutupo wemurumoyi. Oziya. Saka mwana wachindinyepera. Kamera bvunzeyo mubvunzo. Ndikushamsika jera kuseka. Ini ndambotanga ndiri serious uya ndikapesera nakuseka. Mukadzi wenyu anera chii mukoma? Inini chinoitika ndoda kuti ndinyazotaurira. Ndofunga vana ndevechirudzi. Wari wechirudzi mutupo wavo edha ava pachezvavo vanondindera mulanzi kusaziva kana paine mumwe wawanerenge. Ini handimbozvive kuti kana paine mumwe mutupo wavanenge vachishandisirwa. Okay, saka zvichireva kuti kana muchisvika pamba ndoziva kuti vana baba vanoti kana vakafarisa koze inini kana zvichisvika vanoti chera ndauya nemuriwo apa anenge asina kuya nenyama ati ndauya nemavheti anenge afarisa pati akanesina kufa kana nyika yeZimbabwe ndosuya nei nenyama shumba kana asina kuya nenyama anoti maine shamba saka imi kana muchisvika munoti chi munoti matichi munoti mlanzi. Ndosachinze zvinhu zvinongosiyana siyana zvemagashirana anoita vanhu mudzimba. Bvunzei nisoko. Uri ndinechida kuvunza kuti imimi mati mune hama munomu ndo dzamunowanzoratidza mukadzi. Hama dzenyu dziri kupi? Hama dzangu zhinji tongoti family yese zhinji yacho iri mumusha wembare muchitungwisa. Mbare nekuchitungwisa. Omusha wese anatete wese. Ko kudomboshawa kunani? Kudomboshawa. Kudomboshawa kwakambogara tete nawo but havachatogara ikoko. Vatobva. Zvarini? Hatingati ndezvenguva nenokuti kutone stand handadzi yababa kunobereka. Vanonzi tete ani? Vanonzi tete ana. Ana chi? Ana senemu. Senemu wanera machikambudzi. Machikambudzi. Vanonzi paida ndiani? Paida amena hama yenyu kudomboshawa. Pane vamwe tete but so far havasi kudomboshawa vanonzi paida vacho. Vari kupi? Vari kuWhatsApp. Okay, ko saka hama dzenyu dziri kudomboshawa nekurusape nekuchitungwiza nekumbare chete. Chete. Dzakatenderera because family hombe is family kuti idiki. Okay, saka izvezvi tika mune ukaenda nchikumbira kuti musikana ambosuduruka mbichana. Kumira musuduruka mbichana. Unoonaka? Ini ndiri kuona sekuti zvamuri kutaura makati wandei kudaro zvese ndezvenhema. Dai muri vamwe matiyamura nekutaura chokwadi tokata interview yedu toregedza kuendera mberi. Ende dzimwe nguva futi mukangotaura kuti neshamba nyaya yedu ichisiya tinogona kuconsider toona toisiya here kana toendera nayo mberi than zvamuri kuda kutiita kunge vanhu vasina kutomboenda kuchikoro zvachose. Okay, nepfungwa dzangu fai nyaya ino vanyeba vanhu vakati wandei. Okay, inini ndandine mubvunzo. Ndikumira kubvunza
hama makatanga makaita sei kuti mugare mese makatizisana makaita sei bosi ndandisandabvisa makaita zvokuita sei ndezvongokudzana zvongowirirana munhu unozotorana nemunhu uenda kumba asina kuti maybe anenge ane nhumbu makatorana zvakadai hai nhumbu anga inayo edha ingeni ndakatozozvinali bosi paakandudza ina handaunge ndichigutsikana nazvo nene kuti kana ndane gore nemwedzi ndichigarisana nemusikana but inini hama dzake zhinji dzachinangu handidzita sei handisati ndakuti ndidzidzire nekuti hapana mari yandandakabvisa asina mama wacho awa ndo akangokwanisa kunge achinita sei achindiratidza kuti ndo mama wake kokuzoti nanabamunini waitwa nababa nanani hatinozenge tichikwanisa kungoenda bosi nasandabvisa mari okay vana bamunini vacho anga chiti vari kugara kupi pana bamunini wake waimbotiwa wainogara nziku greenwood kandichihamino but inini asandaenda nenokuti nasati atombobvisa saka zvokuda kuti nditsvage kuti ndisvike pana nababa ndisina chandakabvisa zvandisingabudi saka kumhuri yavo besides kuti vanzvadzi nevanini vakashayika kuna bamunini nanatete ana tete vangani bcause kana muchidanana kutaura chokwadi munhu anokudza kuti ini ndine natete 5 nebamunini 6 iye anenge achita nengani bcause ndo mabasic things munhu anenge achiziva kuti munhu wangu anatete so nebamunini so imi munoziva vangani varipo even musina kuenda kunovaona ndo pandambotaura paya pekuti ndinganyepe inge ndingapupure risiri izvo kuti ndikunyepere kuti akanditi ndine 2 kana ndine 3 ndinge ndichitaura zvekunyepa pamberi penyu magoneko kachira ngavadzoka awawo tichiconclude ngavadzoka awaenda uko muri yezimbabwe ndofunga nhau iri kutaurika muri kuinzwa nhau yataurika mainzwa zvakawanda zvatisiri kugutsikana nazvo panhau yevanhu vatatu ava soko ndozvati manga mine mubvunzo enderai mberi nekubvunza ndisati ndakukatai ticonclude Alright, Gogo, kune vakawanda vanoti vanowanzokuonai muri kuEpworth. Munenge muchiita nezvei? Vakawanda vakati ndingogona vanowanzokuonai muri kuEpworth. Kumazeti kune kwakaroorwa mwana wangu mazeti. Sadi kuEpworth. Amusati mambosvika kunana kukoko kwakaroorwa mwana namusati mambosvika kumazeti ndosvika ndotoenda ikoko ndotoenda ndichimuona mukurunganya wangu ndotoenda kakatowanda. Murume wenyu akakurorai anga nevakadzi vangani? So toti murume wangu akandiroora kuti anga ngana vakadzi 3 toti umwe ndakazotouya anga aenda kudhara tati 2 kwadzi murume wangu kutanga tati 2 akadzi 2 maiguru inini ndini ndakazotoera mumashure macho umwe angarambana naye kudhara. Muri yezimbabwe ndofunga nawo ndiyoyo vachele muri yezimbabwe zimbi indaba nthemba liyayizwa iyo phela indaba esilayo namhlanje into enze kakhulu ukuthi sibuye sizohlala phansi lemuli le labo gogo ngeyokuthi vesiyamukela ama messages amaningi njengoba liyakwazi ukuthi iDrewmas media ibonakala phansi lonke eZimbabwe and abroad, so abantu basenda ama messages besithi hayi umuntu lo elamphumisayo siyamazi u-actor ama-dramas amaningi njalo nje izihlobo zikhulumile ukuthi lo yisihlobo sethu kanti waye sephume ngaqokanga. Abantwana labo bayakhuluma ukuthi hayi khathesi umama wethu siyangisile kanti yini okwenzakalayo ngapho. So thina njengeDrewmas media sathi yebo indaba zokuzwa ziyahlupha ukuthi sizizwele njengoba abantu bakhona bekhona, kodwa nangu lapho ugogo siyambuza imbuzo yonke uyala uthi mina ngikwazi njalo nje into eyinye ekhulunywayo ngeyokuthi abantu abakhe bonke bayaphila and lo ohlezi lapha elimbona lapha kaso even sihlobo sakhona yikho besilisizwa uAndrew zama ukuthi omunye kakaye ngale mbuzo omunye kakaye ngale mbuzo
bakhuluma vele totally different okuchiyene ukuthi akula qiniso sofa aselikhulumile njalo nje kulamanye amaphepha ama TV esiwabonayo umama lo ephume actor ama drama zakhe namhlanje uthi hayi mina angi-actor kula drama engali actayo uthi njalo nje abantwana bami bafa simtshengisile eminye imfanekiso yomzukulu wakhe lezihlobo zakhe uthi umzukulu wami ukhona kodwa umntwana wami wafa. Into yesimangalisayo ukuthi umntwana uyaphila ngomunye la yokhuluma lathi esithi hayibo mina ngiyaphila nginje umama wami usebenza so wenza so njalo nje enye into abayikhulumileyo ngokuthi batholakala phela ezindaweni ezinjengabo Epworth khona lekho lapha bayenza khona umsebenzi wabo kayisiwo bodwa abanengi abayenza njalo sikhangela amanye amaphepha singathi abanye abantu abancedisayo abanye abantu abazakalayo kakhulu bayakwanisa ukuyathatha abantu khona le babaphiza imali ukuthi bashaya amadrama wona ukuthi uzathola ukuthi echechi abantu bayawa abantu bayenza so yiyo phela enye indaba efana lale abayenzileyo kodwa into enze ukuthi kube buhlungu ezihlobeni zabo ukuthi u-overactile wabanqunu yinto bebuhlungu ukuthi kwesinye isikhathi konke lapha eactor bekungela nkinga but ku-actor kwakhe sibanqunu ukuthi abakhwenyana bazoyangeka izihlobo zizoyangeka at least ngabe uchiye kumbe isketi kumbe i-tight bekuzaba ngcono kodwa lapha yikho kwenza ukuthi abantu ba react izihlobo react kanjalo so namhlanje liyabazwa bayagagasa umama uthi umntwana wamzalele eMozambique umntwana uthi mina ngazalelwa eKharanganda eDarwin abakhuluma izinto eziningi ezokuthi uyazulaka sebilubuza ukuthi uqhubeke phambili into ebuhlungu kakhulu Chira ukubone njani Soko njengoba ukhuluma nje hayi imuli yeZimbabwe lami okukhulunywe ngusoko I think sokuphe yikho konke so liyabona ukuthi vele statement zangikhona abantwana abancane abasakhula kuyabe kuthiwa basichaya ngestatement into zabazihlangani nxa ukuthi ngabe bayenza iscript ngabe basenza kuhle ukuthi umuntu lo muntu esihlale kwazi iscript sakhe but omunye ukhuluma okuyale omunye ukhuluma ukuyale uhlubona ukuthi kulento echamanzi Lazi enye into emangalisayo ukuthi konke lapha bebesenza kuhle kungaba ngamadrama bebesenza kuhle into ebebuhlungu ebantwini yenza ukuthi abantu bavuke ngeke ukuthi ube enqunu yazi ukuthi noma lawo ngathwa ukuthi Drewmas Media usebenza njani ngazi ugade lapha yenze kodwa ungabanqunu yazi ukuthi even emhlabeni sikhangele endaweni ezigabeni sibilungenza into enjalo izinkosi lazo ziyabusa ukuthi hayi lo 1 uqamba mango ukuthi ngumthakathi 2 kuba nqunu 3 abakhwenyana baza kuthini 2 usifundisane njengabantwana nxa engumama okhulileyo kangako uku-actor kuyalo ende kunzima khona ukho ngicobuza soko kusasa nxa mzukulu sezabona ivideo ekaGogo enqunu kuba njani uhlekwa nxa kusesikole nje uyahlekwa kuze kulalwe phansi Lazi thina singakwazi khonapho nxa ngilifani lakhe ngimbone Rodina Mbaleke lathi anisofani lakho mina ngimfollowa ku YouTube ngimfollowa kuma videos awa actor so namhlanje ngimthole lathi mina ayisimi asazi ukuthi kuyabe kunjani khonapho Akunzima muli eZimbabwe into esenze sabuya lapha kakhulu ngekuthi sikliye njenge Drewmas Media ibizo lethu ngoba muli eZimbabwe siyahamba indawo ezikhatshana kakhulu ukuthi selidingela indaba ezenzakalayo indaba zeqiniso so sebesenzela lina balaleli mafans eDrewmas ukuthi kusasa lingasukise lisola sesithi thina siyahamba siactisa abantu into enjalo yikho libona siyilandelela indaba le ukuthi sizikliye sihlale sisendaweni eclean yikho lapho sasikhuluma khona ukuthi thina njengoba nxa siqala indaba asisoke siphonga uthatha ivideo siliposte kodwa siya emaphethelweni alo ukuthi nxa kulento okumele itholakale kungaba kuthiwa izinyoka zizaphuma iyacina iphumile sicinga ukuthi isolution siyikhave njengoba namhlanje ekuphumiseni kwethu sokuphumisa iqiniso ukuthi abantu laba yiwo umsebenzi wabo pari zvino muri Zimbabwe regedza timbotaura hedu naBishop tinzwe kuti vanoti kudini nhau yemhuri yavo iyi Bishop mainzwa mhuri yenyu yameno kana muine mashoko amungade kutitaura pamusoro pavo mashoko ekutaura handishaye shoko rangu rekutanga randoda kuudza Zimbabwe nevese vari kwakakomberedza nderekuti I wasn't know about Drewmas Media ndanga singaziye nezvavo ngavarege kutuka Drewmas Media indakatoshamisika ndichifonerwa neDrewmas Media shoko rechipiri
ndakabva panapa ndichitotaura nemudzimai wangu navanhu vangu ndichienda kunogerwa. Ndikatoonawo pakaunganwa ende inini handina kuzviziva kuti pane zvanga zvaitika. Ndikatopfuurawo ndaakusvika pabhabha ndakamhanyura nemamani chenja ekwarasta anondiziva kuti ndinobatsira vanhu vakawanda, nekuti ndabatsira vanhu vakawanda vachiona. Ndo vanhu vakandikumbira kuti ndibatsire vanhu avo. Shoko rangu rechitatu randinotaura rinoti zvinonyadzisa kuti nyika neveukama vazive kuti nerimwe basa rangu richiita risina kunaka. Asi kana chokwadi chichinge chabuda kuti iwe unoroya, regedza kuzovanza mhuri yako kana kutya kuti mhuri yako izvizive kuti ndozviripo zvekusvika pakuramba vana wakazvara. Ina handirambe mwana wandakazvara ini. Ndotodza vanhu kuti ndine vana vangu wakati, kana kutopfimba mukadzi upfimbe ka uchiti inini handina mwana iyi. Wakamboona kupi jari ne32 years seni? Haukwanisi muzukuru wangu Mandaro. Hanzadzi yangu inini wa85 obva ati handina mwana. It doesn't make sense. Saka chokwadi ndechekuti kana chokwadi chabuda zvinonyadzisa, asi musazorambe vana venyu nekuti manyadzisa kuti mune chitiko, nekuti uroyi zvazvinoita kana urombwa zvazvinoita kana chakaipa zvachinoita hachine nekuti iwe uri minister, handiti uri muCID soko, uri muC10, uri nesu, whoever you are, handiti kana iwe uri uine shavi rekuba uri mbavha, vangani vamuri kuona chero murumende chavachidzingwa neyekuba. Vanogona kunge vaine zvimwe zvavaita zvemadhirama wherever, asi chokwadi chandinacho ndechekuti ndakanyadzisa uroyi tsika yavo yakaipa yavaita chete. Zvekuti inini vaishanda kupi, vanorarama sei, vanogara kupi, that was out of my business. Ndosaka makaona kana pandakaburitsa mweya iwo ndichiunyaradza kuchinyarara, handina kumira ipapo, ndakakondinya nejeni yangu yekuenda kunogerwa, because iwo havasiro mission yangu yezuva iroro. My mission yanga iri kuenda kunoita se kunogerwa. Saka vanhu vari kutaura tinozviziva, nyika ndozvainoita inongotaura. Kuti hanzi Drewmas akazobhadharwa, Drewmas akazopiwa mari, no, musatanishe image yemunhu. Vane tsika yavo yavaita chete yatakanyadzisa kuti uroya una mari, uroya ubhadhare, that's all. Asi mwana handingarambe mwana wangu nekuda kwekuti inini andisvikira ndabatwa mushopu ndaba. Muri kundibata zvakanaka chira soko baba vako iwewe vakakusvikira uchizorwa upfu mutaundi muwo uchinzwa baba iwewe vanokuramba here kuti asi wangu mwana. Saka zvazvinoita panogona kushandiswa udofo nekuda kwenyadzi, asi nyadzi dzinokunda rufu. Okay, inini ndandine mubvunzo ipapo, why apa takutanga vanhu vafona kuti aiwa uyu hatimuzivi. Pakufona kuti hatimuzivi takuti regai tiendese Drewmas cause isusu mangwana tiri kuti tikaita basa zvonzi vatanga vemadhirama. Takuya apa takugarisana gara vese nemhuri vari kutaura zvinhu zvisingapindirane kana. Uyu ari kuti kutaura kwacho havasi kunyatsoziva kuti akazvarira kupi, ari kutaura zvake, mama ari kutaura zvake, zvese hazvisi unoziva kuti ndine chokwadi chandisingadi kutaura zvangu. Ini ndinoita basa ramwari, ndinobatsira vanhu. Ndofunga kwese kwamba muchifamba mamuchingonzwa unzi ukanzwa wabirwa unonzi nanga pakati, handiti kana muno mukanzi mapondwa munhu akafa zina pobox nozi enda kwasamuronda ndiye anogadzira vanhu. Ndito nedzimwe nyaya dzangu dzine proof dzekuti even mukada kuenda kuhomicide unoona zita rangu riri muchati, handitika yekugadzira vanhu vasinganzwi dhururani. Saka zvazvinoita ndezvekuti indine chimwe chokwadi chasina kutoburisa, handiti but unoziva kuti panga pataura nyaya yemwana apa, uyu murume ya musi wamakabva pana mutaura nyaya mauya kuzobvunza nyaya, handiti akatonditaura kuti munoziva kuti inini hongu tine zvatakaita mudzimai wangu takatisana ndini pamuviri nsoni but ine suspect mwana asi wangu. Munoziva ndakamuudza kuti the truth is DNA, mwana uyu haasitori wako totally 100%. Uyu mukadzi uipfambi vese naamai vake vane chokwadi chavanovanza so chasingakubudire pachena. Ukaona waroora musha mekuti unosvika wasvika kuti pana musha ndevani obva wanzi pana pandepatembo, handiti but mumwe unosvika ubva tisvika panovhura mai, handitika you have to calculate wega kuti inini vanhu havasi kundida but vada kundidya mari. Muri kuona here kuti chokwadi ichi hachisi kugona kubuda zvakanaka nekuti paita mukwasha.
pane kamwe kakukurukana nekuvharana karipo but kari kunyadzisa kuti vatauri vabude pachena kuti no ininika mukwasha wangu uyu tine dhira takaita ABCD anditi akatizira nhumbu siriai but I can't expose that info inchandongodza ndechekuti vanhu ava ini ndakawabatsira munzira mukufamba anditi Drewmas yanga isina mission eni Drewmas yakatonfondera mushurume wangu yanzwawo nyaya mukufamba tiri ipapo pakuti mai vakabatwa uroyi hongu kana vachiroya vanenge vachiroya mubvunzo wangu uri pakuti vanhu vakawanda mukutaura pane mavhidhios akabuda vaiti makatiko sei muchida kudya mwana wenyu wekupedzisira anova ndiye asara ivo vaine vamwe vana vasati vashaya varipo. Ndakati mai mune vana vangani even mukaplay that video mune vana vangani ndobva vanyeba ukandinaona atati ndikati muri kunyepa zvamuri kutaura go and play that video kana muinaro anditi izvezvi munori opena muri kuvhurika muinaro munaro ndotozomunawo ndikati muri kunyepa zvamuri kutaura mune vana vatatu anditi mwana ndewanhu vakati ndewangu ndikati okay imimi mai munoroya imi mune zvamaita kumwana kana mukadya uyu orati kamuchiti ndiye gasara indaiti kana muchiti kureva kuti ndo zvavaitaura handikwanise kuti iwe ukataura nyaya yako ndobva ndati ayewa iwe haufanire kuti ndakuita kunge ndanda kutaudzira zvekutaura ka ndakati kana muchiti ndiye ega mwana wenyu wamasara naye anditika mukadya iye moda kuzovigwa nani. That was my first question. Even mukabvunza neshamba achindibvunza tiri two personal video. Do you still remember my words? Ndakakuti chi ndakuti vane chokwadi chauri kuvanza ende imwe nyaya yandiri kuona yakakura yavari kutaura vari kundinyepera vana anditi mai ava vari kuita se vari kundinyepera izvozvozvo I think neshamba is my witness anditi even mhuri yangu is my witness even ana asikiro ndichitoitaura mumba through discussion as a family vasipo pasina whoever weko outside ndakataura ndikati apa ndine chokwadi ndakurukwa pane pandanyeperwa because ivo vane chokwadi chavo chavaivanza at another side but even makabvunza vese social media vanotondiziva vanotondiziva nditoro munhu watori nezita rakanaka kana munharaunda dzangu mukabvunza maneighbors angu ese anditi I think you remember that day baba wepapa wachini ndakavharwa trailer yangu anditika makaonzwa chitaura anditi vakauya pano ndikawaita se ndikagadzira munhu iyeye anditi izvozvi munhu yanhonga mapepa kana muchida ndikubatsire zvekumutsvaga apa iyi mota panext sekuru panext anditi kuroti ndine basa rine umbowo mukaenda pakemba mukatasa vanhu vandakarapa inini you will be shocked handitozive kuti vangani but handisarudze kuti ndakuona munzira tasangana mukombi uri kunzwa 1 2 chipo 1 chandakapiwa naMwari usafunga kuti izvo zvika ndikakuprofita ndokumbira nhamba dzako ndodzidii soko ndidaire ndikakushandira iwewe pauya pana kuzorapwa ndodzidii nhamba dzako ini otherwise dai ndiri munhu wekuti ndaironga deal nevanhu ava ndine zvandiri kuda anditi ndingadai ndakavafonera imi musipo ndoronga navo dhiri kuti guys nyaya ndoda kuti mudai because kana muchironga nyaya dzinenge idzi mada kudzironga maifanira kuvhara umbova ndi but do you think ini amefuwe amestupid andifungi why ndisina kumbobvira ndakavafonera private musipo uri kundibata zvakanaka aiwa ndikuti sei ndisina kubvira ndakavafonera private ndichivaudza zvekutaura musipo bozi ndikuti nditofonera ikako ndine shamba ngato nditi mufonere anditika ini nhamba dzake nanistori ndakatopiwa nemukomana ari papo tazvindano unza itifonera mukomana we nhamba dzake ndakanyora mubhuku ndokubvatora bhuku ndokubvatora nhamba dzedze ndobva nditi ndokubva ndadzwa nhamba ndokuchimufonera ndokumbira wena vanhu why inini sina kusangana nawo first kana ranga riri dhiri kana vari vanhu vangu ipapa ndine mubvunzo nditori nemubvunzo kureva kuti inini handina nyaya navo dzakanyanya vanhu vandakabatsirawo munzira zvenhema dzavo dzokuti vasanga unyepa vachizoti vakazonita comment kwakati it's out of my business ndatikana zinini I don't mind. yesamuri yezimbabwe ndofunga mazvinzwa zvataurwa nabishop vari kutaurawo divi ravo nekuti isusu tanga taita mibvunzo yakawandisa kuti ko zvinhu zvakadai zviri kuitika here ndofunga zvakare
tichangokupai mifananidzo kana malink kwakambobuda mama ava vachiita zvavaita. Saka tazobvunza kuti amai munoroya here, toda kunyazoziva chokwadi. Kana bishop wataura kuti amai vanoroya, iwo amai vachitaura ndoroya, aiwa tingarambe sei? Asi amai ava ndo vasina kuchena, vane kwavakabva kwakasiyana-siyana. Sandizvo ena ichera. Yiko sibili mule Zimbabwe liyazizwela lapho yakhuluma ubishop ukuthi hayi yena ukuthi umama lo kade loya hayi kade loyo ukuthi ba-actor ngaphi bayenzani ngaphi ngokwabo, and ukuthi ekuqaleni beqala ukubancedisa lapha umama lo ezekha ephuma engaqokanga wabatshela ukuthi liyantshela yebo ukuthi lilabantwana 3 but hayi lingabe lingakhuluma iqiniso, kodwa nxa lisithi lilongo yokucina manje lifuna ukumdlelani. But mule Zimbabwe I think lizibonela ukuthi kukhona okuningi ukuchaya amanzi. Aiwa, ndiyona uyatangathi nayo muri yeZimbabwe kubva kuna Chera. Musikuda ndikomenti. Right soko. Nani Andrew neshamba ndozati soko vanenge vachida kuti titoswerera, asi kane nguva dzedu mai manje mvura inenge yanaya hazvizofambe zvakanaka. Muri Zimbabwe tatenda zvikuru nenguva yamatipa. Muri Zimbabwe chirongwa machinzwa. Chera mavanzwa Gogo vataura. Taule ndlebe uzwile. Anenzedze kunzwa? Anzwa. Iseda no comment. Zvakwamuri kufuga kana kuwarira. Isu pedu taita. Musazoti vanhu veDrewmas media vanotinyepera, vanhu veDrewmas media mufunge tinenge tichitotsvagawo chokwadi chekuti kana tava nechokwadi vanhu vakwanise kuyamurika. Kozi imwenya Andrew ndeyekuti mangwana tichaenda nonzi dedi. Okay, dedi. Tiri kuitira kuti mangwana kana takuenda kunoita mastories uku kumutare vanhu vasati vatanga zvemadhirama, isusu tinenge tapisa mafuta tatora time yedu apa vamwe tichitswa nezuva tichiita, saka tinenge tichiti vanhu ngavazive kuti apa isusu kana taita chokwadi taita chokwadi. Kana pedu patinoziva. Kana isu chinzi inhema tinoenda tonyatsobvunzisa kuti chii chiri kuitika, kuti tinyatsoziva kuti simba redu riri kuperera papi. Isusu hatisi vemweya, hatisvikirwe, hatiprofite, chatinoita kutora nhau. Todzipa kwamuri zvakwamuri kamuri yeZimbabwe kuti munenge muchizvionawo sei. Vachelesta. So mule Zimbabwe njengoba sisicho ukuthi mule Zimbabwe sikufuna ukuthi kube leqiniso, into le isale isegcekeni ukuthi abantu laba bangabeqiniso kumbe ngabamanga, and sikufunayo ngokweqiniso ukuthi thina njengeDrewmas media senza ama-stories amaningi kakhulu ukuthi kusasa asifuni ukuthi ngela kusasa abantu sebesithi abamadrama labana lani lake lasebenzisa ugogo lo ku-YouTube channel wenu. Thina sebesifuna ukuthi nxa besithi abantu kuthiwa ngamanga sihambe siyebuzisisa ukuthi ngamanga yini, and nxa amanga khona kuthiwa ngamanga sithole sibili le ngcazelo yangikhona ukuthi ngamanga. But mule Zimbabwe thina njengeDrewmas media ngale ngabona sisukuma sitshisa amafuta siyabe sikhambela iqiniso, yikho lapha sithe thola ukuthi siqini, sithola ukuthi hayi asikho phela ku part of idrama yangu. Our hands are clean. Amen. Andioka now yatangatina yo muri yeZimbabwe. Ndofunga makuziva kuti Gogo vanoroya here kana kuti havaroye. Gogo vakafirwa nemhuri here kana kuti vapenyu. Asi isu takabatwa nevapenyu vachiti chakanyanyondirwadza ndechekuti mumwe mwana akataura kuti mufunge ndamai vangu. Uyezve varume vedu vakuona ambuya wavo vasina kupfeka. Zvinoitawo here kana ndimi wane shamba ndikati ndapererwa. Hakunzima mule Zimbabwe. Senguva dzese muri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Nhasi yanga rimwe high level. Atinotenda ngatsanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu.
Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.